zvokuti izvozvi kutaura kwandiri kuita ini pasimba ranga riina Micho pa 100% yake indiri pa 85%. Which means simba iri ziguka rakukwanisa kuona betting kana tichida kubotamba betting mune zvamunokwanisa kuitira kuti tiwina chaizvo mako chero mukadzi chero varume chero musikana wako iwe kwakada timite izvozvo totomita musikana ana usati wamuroora iwe toudza tsvaga jira jena ndo raunonyora zita rake tochisa mbhodhoro munwe mazuva 3 bhodhoro usari rasi wotsvaga paunoricherera uro paunorichengeta pakanaka musikana nyangwe akapaparika sei hapana ndewako. Yeah ukamusati makutombodanana uchimuda zvavana vamwe vanhu vari kunana UK vari kupi zvokuti ana achinana nemurungu iye achitomuchiva murungu achumuda pamwe munhu agona kubva amunyenga murungu yobva aramba unongonipa picture yako chete togadzira ikoko wosukisa picture yake obva wamisa mbhodhoro futi ndokudza zvekuita kangoita izvo mangwana usochifunga usvika uchimudza kuti ndokuda anotongoridaira shoko irokawani anoda kumwiwa chete munhu anoda ngomwiwa chete munhu hanetse ngomwa chete munhu ngoisa chete mbhodhoro kokulo muziva munotore maartist akatojoina Satanism zvakasimba vamwe vatorare mudzimba anzani uyu akunzi arare mudzimba uyu amutema. Ladies and gentlemen, tadzoka kwa baba Mutongi ku Judgment Yard. Judgment Yard. Last time takaita interview na baba Mutongi. Ende pane zvakawanda zvaitaurwa na baba Mutongi. Zvairatidza kuti baba Mutongi ane simba rinotyisa. Saka mubvunzo wandina baba Mutongi anatumwa nemafans kundibvunza ndeyekuti simba renyu mimi rinombobva kupi? Tinotenda makadiko muri Zimbabwe ini ndini baba Mutongi vacho hakuna futi umwe Mutongi pasi panapa kusarikwa kwangu ini simba rangu rinobva kuna Mwari nekuvadzimu vangu. Zvinofambidzana izvi zvinofambidzana zvakanakisa pasina kana chakaipa. Zvinofambidzana sei because isu tinongonyanya believe kuti Mwari haaite zvevadzimu. Mwari anoita zvevadzimu nekuti mudzimu wakachena unototendedza mwana kuti enda unonamata uye mudzimu pachayo unotokumbirawo simba kuna Mwari. Mwari achipa mudzimu simba. Alright, saka simba rine ukuru pamuri manyenderi revadzimu here kana nderamwari? Nderamwari nemidzimu zvese. But simba number 1 nderamwari. Simba number 1 nderamwari. Number 2 midzimu yangu. Zvokuti izvozvi kutaura kwandiri kuita ini pasimba ranga riina Micho pa 100% yake indiri pa 85%. Wasara 50% kuti musvike pana baba Micho. Ndisvike pana baba Micho. Munonyatsomuziva here Micho? Chaizvo. Simba ranga ri paari munoriziva? Rese. Chaunga chikazoungana panapa chichida kuti imimi muchitungamire the way yaitungamira Micho munozvikwanisa here? Zvakasimba nekuti zvese ndinozviziva. Which means simba iri ziguka rakukwanisa kuona betting kana tichida kubotamba betting mune zvamunokwanisa kuitira kuti tiwina chaizvo because ndine zvandinoita ndine zvandokuudza chero munhu ari kupi kana kunze kwenyika kana kuti ndokumudza kuti tsvaga zvakane zvakati udai urare wakatsamira pane zvaunorota ipapo ukangorota zvanonga urota nhamba dzanonga upadudzwa nenda unotamba. Ini ndatovhura bet account yangu pabet 247 ndinotombotamba zvida ndikauya munokwanisa kutondibatsira zvakanakisa. Iko pabet right chinoshanda pabet apa chi vamwe vanoshandisa nhamba vamwe vanoti timu ine timu iyi inowina ndeipi totaura kuti iwewe timu yako zvinhu zvako zvese zvinouya mumaziso ako iwo kana kuti muhope dzako panguva iyoyo chero kati ndiringoda nguva diki ndinokwanisa ngokudza kuti tora zvakati kana uri kudhuze neunowanika bute ndinongodza tora bute ita so pisa udai paunongopisa iwe chete unongonzwa hope dzinongouya dzega ubva totanga torota dzokuputira ngorotaka nguva diki kana riri timu iri kutamba yebhora unongorota iyi timu ichiwina ndiyo unongosvika utotaura nezvayo.
pane maprofita ari kutoprofita bhora, maprofita emapentekostawo chichichi, mungave muri kuvabatsirawo here? Vakawanda maprofesa anouya kwatiri, nokuti ini simba randinayo rakafanira tovela. Tovela ndiani? Kana wakambonzwa kune dombo rinotaura kumatoposi, dombo iri parakatombonyarara kutaura takatomboshedzwa tikaenda madzishe namadzimambo. Dombo rotaura munoshedza kutaura kudika musi dombo rotaura. Dombo pachari kutotaura kubuditsa voice. Kana hurumende inozviziva kuti dombo iro ririko rotaura. Ndokunonzi pane zita mhane mwaitaura so kusaidi kumatoposi koko. Matoposi tete adarika Bulawayo. Hapana imwe zita mudzimu unonzi chii? Pane zita munotaura mani. Mudzimu ndiringe futi rinotaura. Iri Gomo. Tandi kufunga kata chindevele so. Simulima. No. Wati ipapa painzi chini panakapesa kupanzwa ziko pachinzoni pakapesa kuti pakaenda Ngomo according to munhu aindodzisika kuti aufatrue aka panenzi kunzi ku vaichazvifunga animboende azvifunga ndodzoka. Saka iroro dombo iroro kana ini nichisvika rasvika rikatipupura rikati kuti ndamuona, nokuti mhepo inototungamira nyika yese inoi ndeyoera moyo. Kana mhepo yaitaura pana chaminuka waera moyo. Munoera moyo. Kana mhepo izvozvizvi kana svikiro rakagara pana mbuya nehanda pamazuva, mhepo inosvika ipapo mira moyo. Right. Mhepo iri mudanda recha ramunoziva rera rokuti unoona kuti ukaenda munonamata mukati ukakwiramo unoona kuna vanhu vakapfeka nhembe vachitamba vachita sei, vaira moyo imomo. Masvikiro edu muno nemachifi edu Zimbabwe yese vadarike 34 namasvikiro avo. Nemi muri pakati pavanhu vavo. Ini ndiri pakati pavo, indiri ziso ravo chete. Ndimi munoona. Ndindoziva zvakavanzika. Zvimwe zvacho kuti tizvitaure chete zvingataurike, asi tongoisa chidimbu chekuti kana ivo vari kumusoro vanoziva nyaya inotaura nezvayo. But muri panyaya idzo mhepo dzinotungamira nyika yese vaera moyo vachi panobva paita nhau yezvicherwa. Kuzvicherwa ndezvedu. Kana matoposi richikwanisa dombo kutaura vari vaera moyo ndokutadza nei kusvika nichinongedzera munhu kuti iwewe chera apapa ndo pane God. Munotowawana maclaim. Zvakanakisa. Saka pane nyaya yeGod inogara ichiniconfuse. Kuti God zvarinoita inzi apa ariwanike God ratiza raita sei chichinenge chimboyadzitika maybe chinoitika papa inyaya yekuti vanhu munoteyana zvakafanira tasvika panapa maini panapa totoona kuti mugomba reuyu mune mari inenge irimo. Ukatarisa matombo evanhu vazhinji anenge akadyiwa so God nemasvosve rinenge rarohwa nemushonga, but indoona svika ngaroera hoko uku nouku nouku ndomisa mushonga ine ichidya God iroro ndogadzira God roungana mugomba make under 2 days chete asingachera. After ipapa akatongochera mari yakubatika. Ndo chinonzi chuma. Ndo chuma chacho nani. Kati ndo bandi. Kana mchiri marovera hoko God rinotanga kufamba rinodzoka. Izvo hamungazvinzwisisi kuti tinyatsokutsanangura zvokuti muzvinzwisisi aya pane pamunogumira pamusingazosvike deep. Zvinenge zvakafanana nekuti mwana anomera sei makumbo munombo maamai, but varungu zvinenge chinzi varungu varungochera, machaina vari kuyangochera vangoshandisa mametal detector vaita mari. Munoziva here kuti mimi machaina navarungu nemaindians vanotoita chivanhu chakurisa ndo varoyi vanhu bozi. Ukatarisa maindians paanosvika chichera maini yavo chero vari apa ndovaudza ende vari zvinhu zvanotoita vangona kutora kana musoro wemombe vouita zvavanoita unotanga kuputika wega so moto vanhu vachidhonza God tiri ungane pavari kuda. Sikaisi kuti tiri kurasika tiri kunyanyovimba nemishini haina kushata asi tisi tiri kunyanyovimba nayo. But ziso remweya riripo bozi zvinhu zvicherwa zviri pasi ndezvevadzimu. Tiri panyaya idzodzi nyaya dzesimba rechiwanhu idzi nesimba raminaro ino tinoona mazuva ano kwaita dambudziko yatinayo. Pane nyaya iri kupisa yandaona zvangu yaitaurwa nagezi aita nyaya
dzemasingle mama idzi tikuona madhivorce awandisa but chishuwo chedu kuti madhivorces aya asawandisa. Pane zvamunokwanisa kuitawo here kuti vanhu vasarambane mumadhivorces? Izvo ndo zvinhu zvatokwanisa bhozi. ini ndoona kutaura kuti iwewe uya nehembe yemudiwa wako wouya nayo, hembe yemudiwa wako toita zvatoita orushinda chaiyo, tongoinamatira woisa mubhodhoro. Ukaisa mubhodhoro unoita mazuva 3 uchichukuchudza bhodhoro iroro. Paunenge uchinwa iwe unenge uchinwa mweya wake, hakuna kwanofa akaenda munye nyangwe zvitese haupukunyuke pa ndaravukidzo sei hatingadai takaiswa mubhodhoro. Pane mamwe azhinji paititichezona zvoti ndakaiswa mubhodhoro, ndakasungwa mbira dzakondo. hapana munhu akamboyawo here achita zita rangu kada hauzoputsa here kuti iwe kana waitirwa izvozvo unopedzisira watozoputsa iwe? aiwa unenge wadzikama uchaita chiureka waugadzikana mumba mako, chero mukadzi chero varume chero musikana wako iwe kwawada kuti timite izvozvo totomita. musikana kana usati wamuroora iwe tokudza tsvaga jira jena iro ndo raunonyora zita rake tochiisa mubhodhoro munwe mazuva 3 bhodhoro usari rasi wotsvaga paunoricherera uro paunorichengeta pakanaka. musikana nyangwe akapaparika sei hapana ndewako. ya ukana musati makutombodanana uchimuda zvafana vamwe vanhu vari kunana UK vari kupi zvokuti ana achinana nemurungu iye achitomuchiva murungu iye achimuda. pamwe munhu anogona kubva amunyenga murungu iye obva aramba. unongondipa pikicha yako chete togadzira ikoko wosukisa pikicha yake obva wamisa mubhodhoro futi ndokudza zvekuita. ukangoita izvo mangwana wose uchifunga usvika uchimudza kuti ndokuda anotongoridaira shoko iro kawani. angoda kumwiwa chete munhu. Anoda ngomwiwa chete. Munhu anedze. Anedze. Ngomwa chete munhu. Ngoisa chete mbudoro. Kuloka chinhu chisingatorere nguva. Inini chande nchida ipendi remudzimai oro picture. Yononipa picture kunoko. Ikoko iye anenge ine picture yake. Zvinotoona zvita online. Picture rinofuma rakajikiwa rega. Yo zvinozvika zvinenewo asi rinofuma rakajikiwa. Mukadzi wake akangoenda chete akangonorara nemurume vanonamirana. Kujikika kwako yakubatanidza nyama yemunhu asiri iwe nemudzimai wako. Pavanongonorarana chete aibve nekuti kozvota tova nedzimwe mhiko dzataanadzo. Saka madaro vanhu vazofere munhu. Fanike iyoyi yatikutaura nezvayo yekuti vanhu vanonamirana iyi. Ndo panozoona mumwe munhu kana ndikada kuitira utsinye ndona ngonyararawo. Kana ndona ngokudza ndabuda ndaenda kuZambia kana ndaenda kupi. Munhu anobva ramba kanamirana pakuzoenda kuchipatara obvious kuchekwa nhengo ka yechirume. Unotongofa urarama. Asi tikanzwawo tsitsi ndo patokwanisa kudzati alright it's okay chitora pendi rite so ukangoita zvinhu izvozvo chete zvatonaka vanotonamanurana. Asi mumwe wanoti ainda neta nechihure chemukadzi wangu siya zvifire ipapo. Mukadzi anomboraramawo 5 months asi kuseri ku5 months akusina munhu anofa kana murume angochekerwa nhendekeri yake ipapari. Saka zviri kana mchinge manamirana chichinenge chaitika mukati umu chichinenge senza chadzinzisika zvinobatana nyama nenyama zvinobatana panguva vanongoitana pa murume paanonzwa iye kuda kunorasa mbeu yake ndopa zvinobva zvangoti zvinenge zvine super glue. Saka chipinziwo kana chirova mukadzi wemunhu ukarovarowa kana kuyobva zvomwa hazvimbofi zvakaitika chatobude papo baba. Aiwa ndakuti zvona ane mati mime paanongoda kunonhingikira zvezvatoitikira zvezvatoita ipapo iye uchatokwanisa kudzokera ruvhesi. baba bandotsa ndikutaura handikushaya nemhuri yeZimbabwe asi hatimanzovape mahara information yakadaro tokutonge mati mimi paanoda kurasa nhengo paipa ndopasvobva zvangoti gandira inenge yatobatira kudhara asi obviously kana watongodaro ka iwo mupfungwa dzako zvezvisimo kakuti chi kuti pamwe ndanamira anochatoramba uchingorowa but pakuzoda nozomora paipa ndo panototangira mawani papo. ya pakaipa alright baba paone vanofira parukawo nawe kufa ndo yandangoona kune mafamily ekuti chinodange chitsvambe cherufu chiri kwavo mwedzi aupere vasina kuwarara vachitobatidza moto paine munhu waurifana kuviga zvinogadzirika izvi izvozvo inguva diki diki
kana wakamboona unoziva kuti chinhu chinoitika nechekuti mafamily iko zvino vanhu vazhinji vakubata vanhu vazhinji vakaromba mari dzavainadzo mudzimba umu ndedzemushonga umwe munhu chaiche anogona kutouraya kana hama yake akauraya hama yake inotogara mumba naiye munhu iyeye umwe anogona kuona chiri chimupurwa umwe anogona kuona chiri chimunhu chisinganzwi chine zimuswe umwe anogona kuona zvinhu zvakasiyana but chitopiwa chikafu chitodya semanjiro unoita iwo but uku mhuri inenge ichiita sei inenge ichipera saka izvozvo zvinhu togona kuzvigadzirisa kutena zvinhu zvese zviri kuitika tozvidzosera kumuridzi wazvo tosvika tonorova muridzi wacho iye kana kutomufutsira kuti afe zvitori bheta kana kungoti munhu wapedza kuuraya panguva iyoyo vanhu vasati vamuviga vakandishedza kana kuti ngatitumai hama yenyu youya hama yaikauya ndine zvandinoipa ndoita kuti uyu wauraya uyu apfukire munhu weye anomupfukira ipapo zuva iroro winzwa saka itori almost go back to sender kune manje vanototi isusu tunotsipika zvekuti munhu wenyu tikamuuraya munozati zvarova tinotsipika even kana ngozi egedzani murara ndichiti ngozi yes kutsipikika handirambiki kuti zvinotsipika bhozi kana ini ndozvikwanisa kutsipikawo futi but chinoitika ndechekuti simba randinenge ndaisa ini ndopana mutapa ndikati inini simba rangu chairo nyamwe ndikada kurienzanisa nerandunge pana ndunge ndona kurisa pa 65%. Chimboti ndunge. Ko vanhu vaya vanotizvonipa nyaya yekufa. Vazoenda wanzwere 65%. Iwari pa 85. Mutongi mafambere pamakore kurarama. Aiwa, nsari zvona yakura zvakanyanya. Zvekuti pamuchazosvika pama advanced age munotariswa kuti nemashvika papi nebasa iri. Baba, nyika ichandiziya. Ichangotaura chete apa pamberi apo pane mwenje wakakurisa. Yeah, ndikubona. Ndaida kubvunza kuti zvonini panyaya yekutsipikana pane kuita sei. Ndakambonzwa kuti kuna vanhu vanoita zvekuti kana chinge ndauraya munhu ndinozoti mweya uya ndike munhu yafa kana panangada kumupfuka paipa ndinobva ndausandura kuti upandukire vana vake. Chinoitika pachitsotsi chiya vanhu vemushonga vanoti panguva vanopedza kuuraya munhu paipa vachiita marituals avo iye anobva apiwa mushonga wekuti munhu uya anofuratidzwa kwaari kuda kuti munhu uya hakuonewo zvaunenge waita. Anotoona vamwe vanhu vasina mhosva kunge vakaipa, saka iye anongoti dzokerai uku. Saka izvozvo isusu ndo paipa patinoti panenge pakushanda rudzi rwemunhu uya. Ndipo pandosvika nitaura kuti imi mudzime uyu neuyu hamusikone zvakaitwa mwana uyu, ngatisumudzei apa naapa. Ndotora pfumo ndosiya ndabayira paguva uro ndomupa zvandomupa paguva paipa vakangoisa paguva paipa hondo inomuka ipapo ka hakuzororeke. Ndo pane dzimwe ngozi dzokuti ukada kuedza kuitsipika ka inotonobuda kwa baba mudiki kuti angaida kunitsipika. Ndauya kuti muzondiripa mukada kuedza kunitsipika yosiya yauraya. Pamoda kuitsipika youraya chete. Asi zvinhu hazvizimbokudzokerei hapana pazvinombowe tiposangana nazo. Umboona munhu akafa auya kwamuri mimi hamusambomboitire maencounters akadaro. Munhu akafa achimboti mbonyuka kana mushure wamota yenyu munhu agara pashiti. Aiwa zvitike ukaona zvoitika pasimba zvive zvakaitika ndiri dombo chero mhepo ikauya yakawanda sei handizonunguki. Ko vari kurasika njere vanobatsirwa nani? Tinobatsira varasika njere vese vanenge vachirasika njere. Chero wakarasika njere nguvai unouya wogara pasi apo toona kuti chiine chichakaitwa kuti munhu azorasika asika njere. Bozi vanhu vazhinji vanonzwa kurasisa vanhu njere vanhu vanenge vachiita zvemamainzi. Bozi anaida kuti kumaini kwake kubude mari. Aiona kupengesa munhu unotanga kupenga. Oro mwana anenge ane urombwa unotanga kupengesa munhu. Uye munhu aipa anenge asingadi zvokuuraya zve. Unotanga ngokupengesa sparks. Uchingotetereka. Ndichita mari. Then I think yekupedzisira nyaya yedu. Tine vaimbi vanyanyogara vari pama-upcoming. Ndianani mazita avo? Anogara ma-upcoming haasazitoa mazita sekuti munobatsira here because ndinoona kunge ungori mushando wangofanana noti munhu anenge anotengesa kana matai. Izvozvo zvitozvisumudza. Hatina chinhu chinoramba. Nekuti tese katine rudzi. Rudzi ndo rwokutanga. Ndinoziva zvandinoita ipapo. Secret ndeyangu inini.
anongouya chete ndomudza kuti ngatite so ukangoita izvozvo bhosi chinoda vanhu vaive vanda kuti kana panguya anodzika motikari make poita chaunga chekuti vanhu vanozara ndo zvinovanakidza zvinhu izvozvozvo uye nekutrendawo kuti akabuditsawo song yake iendi ini ndinongokudza tinyora song yako chete toita zvatoita unongonokanda bepa chete mutauni momo vanhu vangoita zvavari kungoitawo rinhonga kati rikangotsikwa asi ungorikanda kuvarita pachaunga chete unoputika so manzi inoereseka ava vaimbi vakuru vatiri kuona ana Baba Ningi nana Janingi vane simba rechivanhu here pamusoro pavo rekuti vanogona kunge vakapfuura kwete nemumaoko menyu imi asi nevamwe vabatsiri nemusimba irori vazhinji vacho vakapfuura namo asi vazhinji vacho nesatanism vakaita sana aiwa tizotaura hedu mazita asi muziva munotore nemaartist akatojoina satanism zvakasimba vamwe vatorare mudzimba anzani uyu akunzi arare mudzimba uyu amutauri mastefani Baba Mutongi ipai vanhu manhamba ekuti vakubate 078 25 84 613 078 52 89 607 ndo manhamba aBaba Mutongi taita kuti vaataure of course pascreen tichamaisa hedu but kuna vanhu vanosvika notora manhamba vanosvika notora Baba Mutongi vachitaura vobva vaisa nhamba dzavo vachida kuwana cheuviri nenzira iyo saka vakataura nemuromo wavo zvinobva zvabuda pane chino ndezvechi kune vamwe vanhu vekuti anogona kuenda notenga ground rakakura but vanhu votanga kurwisana kutorerana ground riya vanhu vaya vanotengesa mastendi votanga kurwa vamwe vachibuditsirana mari vamwe vachiroyana ipapo indona kuzvigadzira izvozvo zvokuti iwewe panzvimbo yako yawatenga pasina nomwe munhu anosvika kuzoita mumwe munhu kuti anenge afirwa kudaro kana kuti nemurume pamwe murume anga nemari dzake hama dzotanga kutera zichitora zvinhu zvese izvezvi ichona kutanga ngogadzira ari kusumudza musoro wacho naitongomupengesa iwewe uramboshengera zvinhu zvako kuzitamba amwe varimo futi murumende angonzi tongomupengesa ari kusumudza musoro ka tongoradzika musoro wako nepfungwa dzako pasi right bamuchiti vamwe kozoita vamwewo kuti anenge ane mukadzi wake but ane zvinhu zvake kuno kuZimbabwe pamwe wozoenda kuUK pamwe nokufariso pamwe chinja zvinhu zvese zvisa muzita remukadzi wanakirwa kane mukadzi akuisa mbodhoro mukadzi wasvika pakutora zvinhu zvimubva marambana ipapo tona ngoita kuti mumba imo musararike musagarike munokwesa chimwe chimunhu imomo aiwa atoziva zvatoita zvokuti chikomba chipinde baba mumba imo hamugariki even iwewe wacho nevana vako mukadzi wasara mumba imo hamugarike zvachose mune matubira boys here mune aiwa isimba chete minana yaMwari vafambi vemadeko vafambi vemadeko mapia memba Baba Mutongi taurai vanhu munowanika kupi muno muchitungwiza kumanyame park asi haungosumuke usina kutaura nemutongi utanga wataura haungokareka wasvika isusu tisitagadziko tobvurudza kunge katangobuda unotanga wataura nemutongi wokutendedza kuti aiwa watungamirirwa svika aiwa ndo mashoko angu chete Baba Mutongi nhasi havana mashoko akawanda vari kungopa utongi hwavo kutonga kwaro mwoyo ndizvo pajudgment yard vangoratidza simba asonga tichitsanangura simba mashandisiro avanoita simba hanzi ndine simba but kana pane manoziva simba ranga naBaba Micho hanzi ndine 85%. Randunge ndine 60%. 65%. Then anenge anetsa tokona kungomupengesa hanzi ngotora pfungwa dzake nemusoro wake tongopindura otanga kufunga achidzokera mashure maida basa ladies and gentlemen tinosangana zvekare